Tangamire ndatarwa newapurisa yanyu kuti akataka kumangara ndiani? Liliti akaya kuzomangara nyaya yake pano achimangarira Ivoni Mupfumbu. Lydia akaya nenyaya yake achiti nyaya ndeyekundipuma chihuri, ndoda kuripwa nemombe imwe chete. Uya nembo dzako chitupa nemari yedare. Aperawo mazuva sazuva kuti yakanga wana Samoni Ivoni vauyawo kana kuti hana urono zvazviri musoro make vamangarirawo kuti achibhadharira kuna Lydia Nyatondo. Ivoni akaiwa nenyaya yake, nyaya ndeyekunditukirira pakazara vanhu kuti ndine sari inouraya varume, uye baba vangu vakatiza kumusha nenyaya yezvikwambo. Ndoda kuripwa nemombe mbiri yanembo dzako tipa inyaya mbiri dzakasiyana kutombobudza wano titok akataka mangara ndiani uyu tobotanga neyandidia nekupuma chihure. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Ndomira ndimbooreka nyaya ndekundipuma chiuri, ndoda kuripwa nemombe. Ivoni yakanditukira chihure pazhinji. Murume wakaiwa ari akatiti ndinohura nemahwindi nemakondakta nemadhiraivha. Inini umbowo ndinawo uri hure inohura riri pamurume. Ndaitwa ndine murume wangu. Murume wangu akabvunza bvunzo wanicheta akati unozozvimirira here kudai? Zvikanzi wagara wanonoka mhanye unomangana. Mavhi11 ndinawo umataraiti. Saka mavhi11 handina ndekuti umwe dhiraivha chikomba chaunotohura nacho ishamwari yechikomba changu. Taitonyengwa iwe uri munext, ini ndiri munext. Nechimwe kuti chikomba chandakasvika kunyengwa nacho musango kamunhu kanorwara kamurwere. Vanhu muri kuona vanhu havava nezvirwere, murume akanyenga mai avo kakamurwere. Muri kuona baba ava vanopedza murume wangu, baba avo muri kuona varapa chakadyiswa kuda kuurirwa nemukadzi. Havana kana chavanotaura, vanotaura chiyo baba avo kana muchiwavona havana chavanotaura. Chinohurirwa nemukadzi. Umbowo hwese ndinawo ihure nohura riri pamurume. Mukadzi uyu akandishakuda nepakazara vanhu. Saka inini ndazosvika kumba mumangu akati aiwa iwewe maumbo unohura ende nezvikomba zvacho wazvitaura. Chimwe akati ishamwari yechikomba chavo. Saka chienda unokwira dare kwamambo makoni ndiripo ndiudzwe umbo hwacho ndizive kuti unohura wakanyengwa nani. Unogara kupi? Ndogara kuNdengere.
Tinoda kuti vemedia vazoone kuti nyaya idzi dzinowanikwa dzinodi dzinonetsa vanhu. Right, iyo iri kutaurwa pamusoro mambo. Inini mai avo ndivo wakasipendunisa nemurume wavo. Zvakanzi brati shit wajaira zvekutonga varume uchita zvechihuri. Ndakati inini ndinohura, inini kuti tichihura tinohura tese. Mahuri anosangana kwaanosangana. Inini ndinotohura nene pese patinofamba tichihura tinohura tese. Murume wacho ndoba akabva kuti inini ndakuenda kwamambo kunomagara. Ndakati endai henyu makasununguka noti inini handino anondienderawo kwamambo kunonditi muri hure. Noti iwe ndo akatangondindira. Ndakati handino anondienderawo kwamambo achiti muri kuhurawo. Endai henyu makasununguka. Mai ava ndinofamba navo pachihure noti iwe vari kunditi ndiri hure. Inini ndichitozvishandira vanhu vangu ndichienda kunozvihodhera kwaHarare kubhodha ndichidzoka. Une vana vakasiyana mitupo. Baba vako wakaenda kuMozambique wachitiza nezvikwambo zviri kutadza kugara pamba, zviri kushungurudza kutadza kuroorwa, kutadza kugara zvakanaka. Inini handina inyaya yekuti ndakavapindura mashoko yekuti tinohura tese. Nenyaya yekuti iwo mushure mangu wangu watonitaura kuti uri hure rinohura vana risingagari pamba. Ndiyo nyaya kutotanga nyaya yavo. Kwakuri kuwapindura kuti tinohura tese. iyo wadare. Mai avo ndiri kuona kuti dare risatombotambuzika ipapo. Ndiri kuona sokunge vanyatsopindura zvakaitika, vachitaura zvakaitika. Izvo zviri kuenda kunobata nyaya yekuti ichokwadi kuti vakati kuna mai avo ivo vari kubvuma zviri pachena. Pakurichangana semanzwira ndaita kunge kuri kutodzorerana zvinge zvaitwa pati hawana kutaura kuti chikonzero chakaita kuti ava wazokutukei kana kuti chakazoita kuti munge ava wazopindire pakutukana kwenyu nemurume wavo zvinge zvamboita sei. I think ukabuditsa kuti chakatanga chaicho kuti ava wazosvika wachipindira utingatogona kunzwisisa. Inini ndakasvika patinotengesera pachikenini ndinotengesera pakaroti kanobuda. Saka ndakasvika murume wavo aisa ngoro atonemba pavamwe kuEvergreen vanotengesa ikoko. Ndakati wanzvadzi ndoda kutengesera panzvimbo. Zvanzi naye mukomana amai vaye vanotengesa pavawiki. Ndakati zveshuwa ndauya ndira kuronga nzi hapana nzvimbo yemunhu. Nzvimbo yemunhu mutara hakuna. Ndakati kunototoita majuti ekutsvaira everyday. Izvozvo mazita ari muchikenini ekuti munhu wese ari kungotsvaira everyday. Saka mai vanenge vakazouya vari kubhidha here. Brati shiti wajaira zvekutonga varume nechirwere chako chavanenge kuita chekuhura wana unoswera kuhura vana vane mitupo yakasiyana siyana. Ndakati aiwa nemo muri hure tinohura tese tinotofamba tese tichihura. Murume wacho ndonyanya kutopindura kuti muchanozvimiririra mashoko enyu pamambo. Ndati hongu ndozvimiririra nekuti imimi muri kunditi ndiri hura handinomumirira anotaura kuti matauro omukadzi wangu kuti ane vana vakasiyana ihurewo hapana anondimiririra. Saka nini ndinonozvimirira makanotaura iko mambo ndinovaudza pachena kuti ini ndakapindura mashoko anga ataurwa namai avo kuti imimi muri hure. Ndakati tinohura tese. Inini ndinotokurosa ndichienda kana kubhodha ndichinonohodha ndichienda ndichitengesa. Ndichienda kuHarare kunohodha tatinohura tese nemadhiraivha nemakondakta ndomandoohura zvekutengesa. Ndichibva kunohodha ndomapindura ndakavatsanangura. Kana takataridza hangu tichinzwa matauriro avari kuitwa, nyaya ndiye yakatangira panzvimbo dzekutengesera pachikenini apo panoitwa naiti kakutengesa. Saka wamutsara panzvimbo nyaya yechihure hapana hure ba, asi kuti matukano enga akubuda panyaya yekurwisanayo ekuda nzvimbo yakenge yakudiwa iyi ndo maonero endiri zvoita wavo. Nzvimbo iyoyi yanetsa iyi nekuti kudai nenge ndadai hapana ndazvechihura kana sikitoti kutukana mambo hungu kutukana kwacho kuripo asizvo
atifanira kuramba tichitukana nezvakakura kudaro sezvo makaunzwa ngezvetsika nemagariro. Toda kuti tigare zvakanaka mudzimba, zvakukanganisa dzimba dzenyu nedzimba dzevamwe, ngokutoti umwe achitamba nomumwe shamwari ane mukadzi wonzudo yakuzobuda kuti zvandanzwa itukana mashoko akadaro. Atifanira kutukana kusvigira kupfurikidza. Tinoda hunhu netsika, ndo nyaya hombe inodiwa kugara kwedu kwese patiri nepose pamunotengesera. Ungutengesa kutsvagawo basa uyakutsvagawo basa iwo ipana iwo kutotora kuti umwe atengesewo akadai. Saka tirikuona kuti ichokwadi zvekuti kutukana, asi zvingatigadzise tiise mashoko acho mumuromo kuti aya anozosvika paduya akazwanza anorwadza. Ichokwadi here makasvika vari panzvimbo. Ini ndakazonzwa ngokopota kusana ndinokukanganwa wakabvisa nedhuzi mayo ndakatonora zvikwama wakandokurowa ini ndakagara makagara ndakasvika ndikabvunza chii chiri kuitika, chii chanetsa naimaimbiri. Ngoro iyi yaisimbopakapa nekuti pachicken ini pepa ndini munhu ndakatanga kuita zabho yekurarapo ndichisvipirwa ndane nguva ndiripo tichitombodzinga namanezvi pachicken. Mai avo vakatanga maimai ndane makore ndichitengesa chicken usiku ndiri munhu akatanga kutengesa. Ndikati ngoro iyi inosimbopakapo asi yakuda kutoenda ndopakanditisekindwa dzonga ipano munese nemurume nemotokomba kwenu chihombo ndakambindura kuti neopfitsiri zvikanzi zihure rajera kuhura riine murume. Ndikatoona nditi hure kwewewe une murume unoonakwa nditukomigana. Mai vakaramba chitukiro kanopedza murume pakazonopedza murume ndopandakati ndosaka uchirwanisa chivi chababa vako. Baba wako wakarepa mwana mudiki kumushana kutaura ngezvikamu, wakarepa mwana mudiki wakatiza wakaenda Mozambique. Iwewe paunoenda Mozambique unotenda uchinoona baba wako. Aya mashoko ndinopawo ndiyenya kuzvitaura kuti ndizive mai ava inini. Mazuva elockdown aya taikuda tichienda kunamato. Mai wavo waigara mai ava wakazvipa pindulo tichitomboita minamato navavo. Wakati baba vangu havakwanisi kuuya kuzoona mai vavo. Wakaita nyaya dzavo kumushoko vachibva vatiza wako vari kuMozambique. Sasi pandinoenda kunohodha Mozambique baba vangu ndinoenda ndichinovaona. Mwana wangu wekutanga ndakamuitira ndokumacheki. Wechi2 baba vake ndidhirevha egonyeti. For sure murume akatombouya tirikutisori pamunamato. Zvikanzi ndo baba vaB ava. Tikatoti vakafanana mwana yakafanana baba vake. Ndonyakuzvikura vega zvikuita vana vana baba vakasiyana vakasiyana. Iye ndakatanga kundituka. Ndasvika chibvunzo kuti kochii ngoro iyi yagara inosimbopakapo asi yakutoenda hatisi kurara panapa. Ndo zvakaitika. Changamire mambo magarayo azvidai changamire neyo semaone mataurirwo angu etwa nevataura vanenge vari watatu wachita matukana changamire matukana wachajei misikanzwa yekunyangadza maromo chekwa munyika menyu. Otherwise muna ishamwari nekare nekare vanhu ava wanotonesa kuziva nani pakati saka watotsanangura nekuna mata yakuti kuti chingoro chione mukana kana kuti mai vaone mukana rekatinyaza kutuka tidzamurira dzama nezvawakakutaurira zvaunoziva ndopane nyaya but miromo chekwa ngawachajwe nekutadza kutaura munyika menyu. Pamusori mambo murume wacho ndini kutukana vakatukana kusvika ndazobva paanga vanhu vandaenda kuchingoro changu vaitukana titi mashoko achikanidzana ini ndo vandambozindazonyararavo ndaenda kuchingoro changu zvechihure zvakataura ndasina nabasa nazvo nyaya yakazondorwadza mambo yatikati mukadzi yazvika kuno vakandinongedza nditi mhiri vanikuona here baba avo ndopakatarira nyaya kuti nokuona here baba avo vakadyiswa nemukadzi vakahurirwa nemurume achinyengwa nyoro nemurume anorwara nechirwere akanyengwa kumabhazi ndikazova mhiri kwavaitaisangana nomashoko akandikwaza kusvika ndaenda kumba ndakabva ndakusunangura kumba ndaenda ndombobvunza imimi baba kutukana kune dhigiri here? Kutukana hakuna dhigiri. Hakuna dhigiri. Kutukana kana vanhu sekutaura kwamuri kuti vanhu vaitukana handiti kana pari kutukanwa panobuda mashoko akanaka here? Mashoko abuda akanaka. Mashoko abuda akanaka. Panotukana unotoperwa nemwazi mazwi chaiwo unonyatsogulubura vapedza kutukana vanhu kavo akuzonongedza ini ndiri mhiri kwandiri
Haina kutukana naye. Asa kunongeza nini manje? Asi waruluyawo. Wari kutukana ndi. Aba achatukika akutaura nini? Akuudza nini? Ndoda kutukana kune limit ere. Akuna limit. Kutukana kuna limit. Ika mukadzi wenyu anongedza wemagonyeti. Wemagonyeti wofuti kuti neni wegonyeti ndakataura paitukano pane limit ere. Nekuti wegonyeti ataurwa. Handiti. Pari kutaurwa vanhu vakawanda. It's fortunate or unfortunate you were also there. But pamazwi ekutukana, mazwi ekutukana, sekutaura kwenyu kutaura kuti wakatukana. Handiti. Murikuona pakatukanwa, it means uyu ari kutuka uyu. Uyo achituka uyu. Handiti. Pave pachi pakutukana manje pane vamwe vanozogona kutaura mashoko arodi anokodobora. Handiti. Asiriwe kunyepa. Ndiona hangu ari mazwi ekutukana nekutukana vanhu vachichitukana hapana tombotsvaga diki. Munhu anenge achinyatsoda ndikamuti mbi akarinzwa saka kutukana ino hakusarudzi chatozoitokuda kusarudzi kwaingari ndotosimuka neserisi. Asi dai mamati awa waitukana taiti aiwa warichi wariku. But imi murume wari murutora kuti awa wakanga wachitukana. It means mukadzi wenyu aitukawo uyu achitukawo uyu. Handiti. Asi the unfortunate part you were there. Wegonyeti was not there. Handiti. Saka zvese izvo wakanga vanhu wakanga vari kudii wari kutukana matuko akanga ari ende pakutukana hapana chilimit. Asi pakutukana zvakava pakurwa vanhu vachirwa uyu ari kukandira chibhakera uyu achikandira chibhakera. But kune umwe anozorova chibhakera chepashaya munhu wobati. Handiti. Adi akurirwa manje uyu pakurwa chi koda wegonyeti anga aripo iwewe uripo wegonyeti aripo. Hani mungadai makatorwa varume manje nematukana emachi Madzimai. iwewe semurume ungadai wakachienda kundovadzivirira kuti musadii musatukana. Ndakasura yakatumuka pasi. Uyu mpaka sanga unongedza nini manje? Handiti. Uyu abva araita ukaramba aine ukasha pakuti imimi Ndimanizia. Ndingatondwa. Chibondo correct. Yeyo wachibondo ndikakutukai kuti zibhachi ndakutuka ire. Ndataura handirika. Kutukana kunotuka kuti blood tip. Zimbare munhu ndakutaka kutokutuka. Endi ndotoperwa nemazwi zvokuti dai kuine kana chichina iwona kuti chicho regai mbokupe example munozotaura. Right. Tiri kufudza mombe isusu vanhu uyu neuyu vanenge vangosvika uyu ari kusvika uyu ari kusvika. Ndobva ndaumba zamu ramai wako iwewe zamu ramai wako pusaitoni. Hapana chi hapana uyu obva aputsa zamu ivhu iro randakumba oputsa ivhu iri zvatodii zvibhakera zvakodii. But iwe uripo manje unosvika kuti aiwa kana varume aya mazamu chete haana chiyaya haasirwani. Asi ivhu haana kumbenge wanetsana tiri kumombe nhau yevhu richinzi zamu ramai wako zamu ramai wako. Vanhu vaitorwa wakadii wakapitsana mazino. So nhau yekutukana sekutaura kwamuri kuita kuti kutukana inhau isina kunaka yakaitwa nemadzimai mairi. Ende pakutukana manje hapana mazuva anodii anodzora. Pakushaya mazuva anodzora kune amwe anorwadza kuzodarika yeumwe. Handiti. Akurirwa pakudii nekuti kuna vamwe vanorwa wataura mashoko anodii ende tiri kuona kuti wese wakataura mashoko airwadza
asi unfortunately ndekuti murume wake uyo anga asipo zvese izvozvo. So nhau iyi tiri kuona dare rinoona takupaka conclusion ndeyekuti tiri kuona kuti madzimai mairi vanhu vakuru wabve zera watisingatarisi kuti watukane pane pwere, ende zvinozobuda mukutukana zvinhu zvinodi zvinotondo sekutaura kwamaita maitozoenda muchitotora kuti pamwe idi rakaitika, asi ndikutaura zamu chairo reivhu raitobvisisa mazino omunhu, wamwe watorina mazino izvozvizvi upenyu hwavo hwese nenhau yekungoumbirwa ivhu richinzi zamu ramai wako iri, zamu ramai wako iri, zvorwisa. Imimi semunhu mukuru mungadai makaenda makandonunura dziwo iri, makatora mudzimai wenyu makaenda, ende akasara achidi achituka, nekuti patotanga kutukana kwangu matuko. Saka naizvozvo rataurwa kuti dare vanofakawaripire kuna mambo kutaura kuti vanonyangadza vanhu vakuru vatisingaexpect kuti wadi wasvike pakundoita matukano akadaro pajekerere. Saka naizvozvo dare vanhu vanofana kuti wabhadhare chiwanwa. Mambo pawaitukanirana panonzi pachicken inn pane zvinonaka, vanhu vaitosemburwa nemazwi vaitadza kumedza chikafu, ikazviiswa mukati zviro izvozvo izvi zvichisemburwa vanhu vari kudya havo vachitukana nezvisingaiti madzimai aya. Saka woitwa sei? Mbudzi mbiri kuchipira kuna mambo kudare. Mambo vaona mashoko avo kuti afanira kuzoitwa ukazi mbudzi imwe vaona zvakakodzera kuti vasazvipama zvinhu ishe muarea nemiwo totoda huku because kuti ndokuti tionekwe kunzi tiriko inzvimbo kairi kutokanganiswa iyo, asi ndaiona zvakakodzera kuti wakabvisa mbudzi kuna mambo zvakanaka. Huku kuna ishe. Saka munobvisa mbudzi inoya kana $40 inoya kuna mambo wakadzi wakuru. Onai murume aitondosvika kurohwa nemurume kumba nenhau yematukano asina hunhu. Hatiexpect vanhu vakura semi kuti munge muchitukana pajekerere. Ndimo vana mai watinoexpecta kuti mudi muzvibate muarea mamunogara. Saka munobvisa mbudzi iri, mbudzi nehuku kuna ishe. Tabva tatopedza neimwe yacho iyo matukano enyu ayo yatobva yapera. Matukano ega matukano akataura yandichokwadi nakuti ndakambotaura namuda kutonetseka kuti hatisi kugara kumba macho sei, kutonzwa zvikwambo zviri kubuda. Aiwa kutukana murume wavo aitoenda kundorowa imimi makazotukawo mashoko, imimiwo mukatukawo mashoko, ndo acho atiri kutaura kuti zvese anga ari matukano. Chanokuparatira mambo chekuti matukano bosi ipapa nachindikapera muno amunokuta Samuel matukano hapana kana chimwe chiri grain of truth. Varungu vanoda kuti pamatukano avo avaita hapana kana grain of truth. Hapana chiri chokwadi kana chekuti titi kune zvikwambo kana kuti kune chii, hapanai. Mashoko airadanurwa kurwadzisa, uyo achiradanurwa kurwadzisa, achibva kunongedza iwe achinongedza murume wake anga asipo
achinongedzana baba wake vangasipo zviri zvekudini zvekutukana inini ndini yakuzangova uyu ndovaya ndi ane master panzvimbo inoyi ndiri master pane mutesi mwanita zvekutengesa amene mabhazi ndakabhanzi achimwana waze ndi master here iwe wamuzere kuti master inini ndaka ndingagara chimatengesa bhisa asi bhisa chingoro chako apera nanibvisa akatozobvisa ngore ndemukoma nomabhazi right atopedza nyaya yenyu matukano dare raona matukano hapana imese muri makapika saka mbudzi munobvisa rini chari chichiitika mai vakapesa panefanaa vakazosara ndakagara kudai vakandoona kana chidandira kuti machiura chichabhadhari maurika kutengesa ona kwavo nakutotadzaka nakushanda zvakanaka vakazenge wadaro mabva kudare nhasi wakangotaura muromo iwoyo mochiuya kudare nekuti tavakukorekta kuti regai munotukana kubva nhasi regai munodini wakangotaura muromo iyo imi musadzoreri basa rangu ini ndoshanda mabhasi endai muchindosenze basa renyu kubva nhasi wakangotaura muromo imi musadzoreri uyai kudare tavatsiura anonotuka umwe munhu kubva nhasi ndiye aane mhosva iwewe watukwa usachataura even kakuridza tsamwa umwe achipfuura usacharidze tsamwa handiti nekuti ukaridza tsamwa iyo watotuka munhu saka kubva nhasi modi chiendai mundoite ushamwari hwenyu hwekare huya hundodzokera pawakanga huri shaka munounza mbudzi kwamangori huku 40 huku 10 pera kumwedzi right rini kupera kumwedzi 10 July wese wese 10 July right mosimuka makose makabvisa marini umese makabvisa saka hapana anobhadharawo kwechi simkaitenda hapana kana itaunototazve zvako mukadzi wako harisi mhuriri watwaere mandikumba Brian watwaere mandikumba Brian